Mangwanani masikati manheru kwese kwamuri kumaTV enyika. Nhasi tiri kuenderera mberi nekuongorora mashandiro eforoma inogadzira mumanzi yatinoti iyo FL Studio. Andit mukayeuka muchikamu chapfuura takasiya isu mumanzi wedu uchirira iwo zvakadai nzwai. Ngoma nehosho dzedu ndo dziri kurira idzo. Takuda manje kuti tichisawo isu zvimwe zviridzwa zvisiri ngoma nehosho zvinoshandisa izvo ndandi kuti zvirire zvakafanana nemapiano kana nemadingindira emagatare. Pari zvino toda kuti tishande nechidavado chemagwenya kana kuti chords. Tiri kuvati magwenya nekuti kuti wagadzire unotsimbidzira iwe manotsi kana mbira mbiri panguva imwe chete, mbira nhatu, mbira ina, shanu kana kusvika kana kugumi chaiko. Handitika? Saka chekutanga ndechekuti tishevedze chiridzwa chine maungira anokwanisa kuti tikwanise kuumba makodzi edu. Ndakuuya ini kunoko kwini ndoshandura pano ndoshevedza mutariro wedu uno. Ndakuda kuti ndichivaka chirukwa chechinomwe chekuti tiise makodzi edu aya. Takupati isusu chords. Ndakubaya kurudyi ndoya pano ndonyora ini kuti chords ari mhando yepiano. Tadaro isu regai ndivhare pano. Touya ndisandadaro regai ndibvise dambiro rino iri ndodeedzazve mutariro wedu uno. Touya panapa pane kamuchinjikwa kari panapa aka tikakabaya ikaka kanobva katipawo chikamu chino ichichi chine mazita ezvipfumbata zvemhando dzakasiyana siyana. Pane zvimwe zvine ngoma nehosho asi zvipfumbata zvakawanda zviri panapa zvine magatare namapiano. Handiti inda kushevedza chandoziva kuti munhu wese ane FL Studio anofana kuve aine chipfumbata ichocho. Ngatitsvagei panapa kanzipo pa FL keys. Handiti chipfumbata che FL keys tikachibaya unotonga wakutonzwa maungira ari kubuda pazvikei zvedu. Kune avo vanogona kuridza deze rezvikei munenge makutoenderera mberi kuti mutange kutoita zvamunenge muchiita zvekutobaya baya makodzi enyu muchinyora. Handiti ndo makodzi edu ano aya. Asi kune avo vasina kuenda kuzvikoro zvemumanzi pane nzira yandichakuratidzai yekuti tinganyore makodzi aya sei kana usina deze rezvikei kana usina ruzivo rwemakodzi. Regai ndiwedzere zviverengo ndisiye chipfumbata chedu chakamirirwa nechiverengo chechinomwe. Handiti tikauya panapa pachipfumbata chedu cheFL keys tikabaya kurudyi tichagamuchirwa isu nepanapa pakanzipo pa piano roll panokosha zvikuru sa. Piano roll ndo yatinoti iyo chipenengura mbira kana chipenengura manotsi. Tikapabaya ipapa tinogamuchirwa isu nechikamu chino ichi chekuti ukatarira kuruboshwe kunokuku uchaona iwe kune mufananidzo wedeze rezvikei. Handiti uyezve pamusoro pezvikei pedu pane mazita
emanotsi edu kana mazita ezvikei izvozvo, uyezve pane kamwe kakusvibirira katiri kuona pana E panapa, E3 nepana E4 apa, kasiri kautema kechikei chino ichichi, asi kakamirira kuti ndo scale kana chitsiko chatiri kushanda nacho pamumanzi watakuda kuti tigadzire makodzi acho. Mukatarira kumadziro kunoku kutatopiwa isu madziro ane mavara matema nemachena, matema nemachena, mitsara ine zvichena nezvitema yakamirira iyo chitsiko cha E chinova icho chatiri kushanda nacho kuti tigadzire makodzi edu. Handiti pamufananidzo wedezi redu rineri ukauya panapa pane karuvara kari pamusoro pechikei chino, ndo ruvara rwuri kutiratidza kuti ndo dzinde rechitsiko chedu chatichashandisa kugadzira makodzi edu sezvandambotaura pakutanga. Saka pese paunovhura iwe chipenengura manotsi chako unouya padezi rechikei chako, dezi rezvikei rako wotarira kuti ndechipi chikei chine vara rakati svibei, uyezve mitsara iyi yatiri kuona michena iyi ndo munotsika manotsi echitsiko cheskeli yako. Rege ndoye padenga panapa ndione kuti manzi wangu ndaita kuti uti kwati kwati nechidimbu chikamu chemumanzi chinonzi icho half beat. Handiti ndikatora panapa parege nditwasanudze azare panapa, ndapotsa apo, ndagadzika pamusoro pekiya iyi, ndakungotsika mune mitsara michena inoyi, ndoya pano. Saka manotsi manomwe aya ndo anotipa iwo, ndo atipa do re mi fa sol la ti, inova iyo chinova icho chitsiko cha E kuti tikwanise kuti tichitanga kugadzira makodzi edu. Handiti saka tawana isu manotsi kana mbira dzakarerekera idzo muchitsiko cha E, takuda kuti tichigadzira makodzi edu. Makodzi anogadzirwa iwo nekubvisa noti rechipiri kubva panoti raunenge watangira. Sepatiri panapa tatangira panapa, takubvisa rechipiri iro. Handiti saka kuti unyore unobaya iwe kuruboshwe kwechinongedzo chako, uyezve kuti ubvise udzime unobaya kurudyi kwechinongedzo chako. Saka kubva pana E tinobvisa rechipiri rino iriri, totangazve padenga apa tobvisa rechipiri iro. Handiti toendazve padenga apa takubvisazve rino iriri, ndo rechipiri. Tamba tasarirwa isusu nemanotsi edu mana akavaka iwo kodhi yedu yakarerekera kuchitsiko cha E. Inzwai mariri anoita. Regai timbomira pano, ngatisangane futi muchikamu chinotevera. Maita basa.